Mfana madam. Abasi baba 10 baba batakudzwara. Baba takudzwara mfana kana kudoro kwasipatika. Katipinde katibomona pa 10 paka. Mudhara, ichokwadi mudhara. Komane yarova ungitange mukati mehosho. Tange kuseri kweodropu. Ngatipinde timbomona pa 10 paka. Pikira pa kwandi kushura. Auna ndipikira. Ukanditi chihore chekare kare. Auna ndudza kuti nezuro unodaro maita kuzwa. Daira kana chikubvunza. Wakadaro. Sandirembera zvaunoziva. Mudzimai mfesi mira uya. Ataura zvikanzi tine chirwere pana pesu. Aziva kwachakabva. Saka rundiga chirwere mboshana munhu sekondomu. Andira zvandaiti ngatigara pasi. Gara pasi titaure. Ndasada ndigira chirwere mbere. Chwa nhema dzako manyebera unoita. Ndakakuti kudini nezuro. Ukaenda kufamba neredhiyo ndikati rodhi yari kutaura ine madhaka. Andakudza sezvo. Ukadziona kuti nhema dzakadaro zera rako. Ukadzana na maiki kuti andiburisira banga. Ndokwaza maiki. Ndikuperekedza nemota. Ndichitambura fiwe. Nditokufanira wapedzere. Izvo ndofunda munhu akukwirwa. Uenda usina daire fono tanga achimutsa, mukadzi changa achimutsa murume wake. Kugadzira nyaya zvakadaro. Chii chandokutadzira chazvini? Ndati chii chandokutadzira chazvini? Chandakakutadzira. Totosvike pakudai chii? Izvo zvaiti chaichanisata bhataramba muno. Nditobva mukadzi wangu kwaanoshanda akapiwa kamari nechitobhajeti kuti ndisi mukadzi wangu akushanda tobasira. Izvo kushanda kwacho kushiro. Shwa saka kwabva panapa every Sunday unoswera wakavharwa nomumwe murume. Every Sunday waibva kuenda kunoswera wakavharwa nomumwe murume. Kanga ndichida kuenda newe chiramba panapa. Panosaka moti ngatichare ndikaramba kana wakambondibata ndikaramba muka. Uripo. Saka tati every Sunday waibva kunoswera wakavharwa nomumwe murume. Handiti. Chawakaona pamurume chandisina chii chaanogona chisingagoni chii. Mukadzi akabudza mapiriza. Ndakuverengeredza audio. Arwere. Atosa zvakutowedzera kana tisina makondomu. Makondomu anogara umu. Atina bedroom umu. Ashandisa muno because nyaya izvo zvisvi. Umu ndo maanogara umu. Ndakazona ari kuseri uko akashanda. Yoti adanzi akagara naye pasofa chete akagara naye pamberi. Security murungu akauya akati, what do you say? Patients always come here. You come to the gate this morning and told me she mustn't come in. I mustn't open for her. She's always come here. Ndokuzotanga kubvuma kwemurume wacho nyaya. Ini ndinokusiya pagate. Asi wakaona chidzoi handiti? Chidzoi chemurume wacho handiti? Masho wandakudza izvozvizvi. Vana vako hamuchasara chinge chimwana. Ndichengenda kujero chinguva. Handi wazvinzwa? Wazvinzwa ka? Ndakuvaudza vana tangu ndakuvadaidza izvi ndivaudze. Vobva vaenda vakotanga. Kana vazokura vachiziva zvaitika. Handi wazvinzwa ka? Pako papeya. Wazvinzwa? Handitiro zvakadaro inini. Ndakakuudza from the word go. Ndinozvibata. Ndingatazozvibata nhasi asi ndinozvibata. Handi wazvinzwa? Ndazvibata ndega inini. Zvinhu zvakaza last week but one. Urunzwa? Last week but one. Ma message ese aikusendera kubva deire kutanga. Wanzwa? Ma message ese aikusendera. Unza noshiya nemunhu. Ndinawo. Ese ndinenge ma message ese aikusendera. Ndinawo inini. Wazvinzwa? Wazvinzwa? Ndo zvandoita inini. Wazvinzwa? Mangwanzi dzako dzandasendera izvikazvi. Ndakuti dzizondibvunza mangwana kuti tsano mai varungu. Saka makumbo veshe ndino vachakusa mari yekura tisatonde. Wakani 700 akupa 1000 handiti. Ukatumira mari kumusha handiti. Saka wakaita sei? This month ukaine story ukati ari kuita aita problem handiti. Angakudza kuti kudiko iye. Every Sunday mbamana vanoswera vasina vaine tsvina muroad yachenge ma street kid. Mai vachitaura kubasa mai vaenda kunosvira. Iwe ngandataza ndakaposa naye. Shoni it's alright if you wanna go it's okay. Wakumbura Shoni kuti agare izvo dota nekuti tu handiti. Wakumbura Shoni izvo zvimaita kuzwa handiti. Wakumbura Shoni izvo. Shoni, I want to talk to you. I'm not going to do anything. No. Shoni, just imagine every Sunday I pick her up here, ne? Drop her at the place, thinking it's a workplace. I'm dropping her at a boyfriend's house. Just imagine how it feels. You are a man. Tell me how it feels. It's better she do it, I don't know. I don't get involved. She even call me when she's done fucking with the guy. Come and pick me up. I go to the gate. Okay. I pick her up, bring her in the house. Sean, you're a man. You're a man. Tell me. Every time. You are a transport. I'm a transport. You see, I know she's working, Musne. I did not budget because the man I was having, you know it's winter, I'm not working. My brother is very sick.
Very, very sick. My mom called me that your brother has died. The man I was having, I had to send it home. She knows about it. Knowing that she was going to be paid yesterday. You understand what I'm saying? And her money was enough for the rent. We did not pay rent today. Because I told you, I'm going to send this money home. All the money I was having, I'm going to send it home. Your man, when it comes, then we pay rent. She was not working. She was fucking with the guy. Yes, the guy. Then the guy is busy telling her, I see the messages, man. I got a problem. I can't give you money this month. And we are stuck now. Because we're supposed to pay rent. The man, she know I was having money. I used it to send home because I know she was going to be paid yesterday on the 2nd. She was going to have money. And the man she was going to have, it was 1,000 plus. You understand what I'm saying? So I know she was going to pay rent and we left with money for enough electricity. But now, there was no work. She never go to work. She was fucking with the guy. Ask her. Maybe I'm lying. You can just ask her, Sean.